for tuning into Zim News Beat TV.
Mishando tinongotsveyama munobviwa inhamo nematambudziko. Rakachena nayakwiriwe. Iro izuva ramusingakanga ane zuva remugovera ndiro nai. Radai kuungana panamba 7 Anderson Megorini mudare Harare muZimbabwe. Nai. Pamunokurukura nhamo nematambudziko naTateguru Tasva. Pamunotaura nhunha dzenyu pachena pajekerere ndiro. Munoona kutaura kwandiri kuita 2-3 days amwe anenge akuta kukuona pazvivhitivhiti kana kuti mumafoni. Ko imiwo farai kuti takomborerwa tikutaura direct naTateguru. Ndizvo nai? Pana kuposta era. Kana mukupindura direct. Ayo mwe nemwe ngabuda ruzha ari paari. Mboita ruzha chete kawani. Mwafutika ruzha futika kawani. Munoona zvazvinoita. Vese vaita ruzha yemasunungurwa. Vanga vakanyarara vaive. Matambudziko anomwe pasaidi pako auya kwauri. Izvo terera pasaidi pako pachibaya unzoti pakuita sei. Terera usina kuda ruzha, terera kuti unzoti pakuita sei. Awari sorry aiwa mira musaterere. Ora ngati dzokorodze. Ruzha munhu wese. Nekokoko. Hey, ana baba mururu. Aiwa, kana baba mururu, mururu ndio zvakafanana. Kana zviri kusiyana. Ana baba mururu. Ro. Ndokunda ingani. Right, ana mai metero. Imani makafuta kana ukujaza. Imani nomero dzingane metero. Ana mai metero. Ana mai metero. Zokurodza. Apana gona, mina ndasandi nemo. Zokurodza. Ora mana baba metero doni. Ora ai amkufaira mimi. Ana mai mururu. Ora makunda na baba. Muna naro ende zokurodza futi. Zokurodza. Aiwa, munoona problem iripo. Una baba kwana vanhu mavende, saka metero ino uripoya. Ora chingoti dzazo ine mavende, mururu metero na baba. Right. So, munoona zvazvinoita. Kuya kwamaita pano nerudo rwenyu. Kufamba kwamaita. Kukwira funga machinja mabhazi nemalift murodho. Kuti aiwa tiri kuenda paTateguru Tasva. Kuno kwatinonzwa kune zuva remugovera kunobikwa doro rebiso. Kudai kudza rinosunungura nhamo nematambudziko. Nai. Iyo yakatagara pama ndo anointing yedu iyo iyi. Kunonzi akumwa anointing. Pana patina iyi anointing. Tine chi? Iri babi? Magate matatu aya. Ukana kupotsoka baba mamhepo chaiyo. Potsona kapo pamagate matatu aya. Chero kuti pamweni nokara bozi ndatorwa kare 3 kuseni kuno kusanda ngodada izvo ndatorwa kare matatu. Saka yese asarira kwamuri. So ndofunga unoona zvonzi chakarambwa kumazuva wese pasi pezuva. Kana kumazuva kana kuchechi kana kumukwatsiriso maTateguru takachiramba. Zvinhu zvakaipa ndizvo nai. Takazviramba kuti atizvide. Kuromba kubata mishonga yakaipa, kushandisa mishonga yeropa, takazviramba maTateguru. Zvimina upombwe ndo uroyi. Wakaipa. Andizvo. Kana kuno paTateguru takazviramba kuti atizvide. Zvinokuona chinhu choramba nesu kunofunda madzisakuru. Choramba futi kumasinagogo. Ko iwe ukaramba uchitaka nacho kuenda nacho kupi? Unozvita aunzwe. Unozvita amunzwe. Amendo zvenyu. Ndotonoona zvazvinoita kana nguva yeukomboro yekusangana nebiso yakwana. Uye takakuremera usati wareurwa usati wasunungurwa. Ukuropafadza pane zvakaipa. Ukuita sei? Ndataura mashoko abiso usati wamuropa renyini. Pauchabata kapu uchareurira wega wakabata kapu yako. Ndozizashuwa kuti ndiri nzenza. Ndozizashuwa kuti ndiri mhengera mumba. Ndozizashuwa kuti ndiri muroyi. Andirika? Ndozizwa kuti ndiri chii. Wabata kapu ndesiko kwa kapu yako. Upano. Ukana usina kutaura mhene zvako. Ukarozora tachi? Msazoti netse. Andizvo.
ndoti nyaya iyi inyaya yekusunungura haisi nyoro kufamba kutambisa mari kufamba murodhu uchiuya uzotamba dambe kuti vanondiona tinokuona tine kudii tine tenyara kwaya uzoti musikanzwa uriyo tete kunyarira andizvo so zvichizvifunga kuti vana vevamwe vakutirwa zvakanaka ko iso mhuri medu setisinawo manake mhuri dzevamwe dzine mishando yakanaka ko sei mhuri dzedu dzisina mishando ukaona muimba yako mune magarikwa munenge namukoma kuine zvakaipa zvibvunze kuti wai rega ndinzwirewo mwana wamai yangu tsitsi ndoti iwo kana une magarikwa unogona kutaura uchidhifenda munhu akuita zvakaipa kuti aiwa nhenga haende ikoko nhenga azoita zvakati mune munyama gore nokunenga nyano yandu kakazara kuseru dambo watanga zvimwe zvomafuna kutonetsa ndakunze kwenyika ari kuchii kutaura kuti aiwa shonga munogadzira hama dzedu dzakutopenga izvozvi kana yabi yangu asi makawira miedzo akase kuti sunungure kati zvinokusunungura kwako toripoka asi makazondiedza kuti abirwa mizori mabirwa nomudanga wokuziva ati nhenga yaramba tamuti hai ndati aiwa ina handisi nhenga ina handisi muroyi wanzi uri muroyi nani wadedza chenda sekunzwi yakuno mona watodedza waya unenge usati wapuruvha kunzi une chakaipa chawakabata uku ndokuona unopuruvha namudhara wari kusewu indiri nhumwa nangotumwa usewe handizvo asi muromo hauzomarwa nechii nenhunzi ende areva nhava hasi aita sei ndiro ngasanyara nei une wakabatwa netsvimbo dzamwari ndikuona uchii chakaitika vakabatwa netsvimbo ndevapiko variko here simukai tikuonei mumwe chete makaona simukai mira putoni simukai muye mumire pamberi apa vose vakabatwa vane tsvimbo dzasekuru chandoda kukutsanangura vapweri kana vazukuru nyaya inenditomboti mumarainu mumadhundu kana mumaganga kana mumavhireji makambomhanya vaya zvitana tsakamutanda tiri dhifai takasiyana ini handisi chii handisi tsakamutanda dani muzvichenese mega kuti handisi chii kana mchiya kononga muswe kwatsakamutanda mukamotatebo handizvo manzwisisa sekuru havasi tsikamutanda nditate guru ndichiremba uye asi wana akabatiwa hapana kubatwa munhu mumwe chete apa vamwe vakabatwa varipi simukai waya kuno kumberi naro tate guru wega naro dzine umwe naro tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe manyaona vyangu tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe manyaona vyangu tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe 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 wakaromba we tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe manyaona vyangu tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe manyaona vyangu tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe wakabata we tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe wakabata we tate guruwe naro dzine umwe tate guruwe 7 Anderson 7 Anderson zvakanaka kuva pano amgone chirungu zvakanaka kuva pano zvakanaka kuva pano zvinonekati zvakanaka kuva pano It's nice to be here mese mavarume meseka ufanira kuda mavoisi vakadzeka kutana amaiko right unobvepi kwachi kuamsterdam amsterdam zvore auzive so oya nani iri kupanza yabudoni yabudoni onainani oya weka rega kurira auya wega rega kurira auya wega
rega kurira wauya wega rega kurira amu munodaira ora chimboshaura tinzi rega kurira wauya wega rega kurira wauya wega rega kurira wauya wega rega kurira wauya wega. Right. So, you decide. Iwewe. Ah. Eh? Oh. Ayo, takuchinja zida ndikachena otoa. Kwadi kumba mzukuru wangu. Ayo kumba kuri nani? Diana na wako. Fanya anzaje zangu mpiri ni mzukuru. Na niwa mkwasha. Kwasha code. Ndinga Kwadi kumba. ayo kumba kuri re. So, chekutanga sandaenda kuri nemashoko angu angazare mukano ngati angazare. Ah, sorry, ndikadaiso. Wakomana, chimbosumudza hari mbozotaura zvenyu. Chimbosumudza hari ndichitaura mashoko angu anopanyota. Vachimwirira kako ndonanga zvonoenda. Bozi mashoko angu anosvika pamwe paanobaya. Ndinotaura akafawa bana anoita sei? Anobaya. Moyo unofanira kugara wakatonhorerwa kuti urege kubaikira tu. Right, tabe. Right, chekutanga chanoda kubvunza. Izvo amurikuita zvokumanikidza amurikuita sei? Ayo. Hapana kumanikidza? Iyo? Hapana kumanikidza. Apa? Hapana kumanikidza. Hapana kumanikidza. Aiwa. Nyanyi ndainzwa inini kuti mamuchimurowa kudaira mamuchimurowa. Hamuna kumboorowa? Iwe wanokurowa? Aiwa. Tinazokurowa zvokuona chiya zviya zvozi apa usibofuka. Asi kutonona ani padagara panapa. Ndikuzana wanokurowa? Wanokurowa? Vakushidzira kudaira? Andati vakushidzira here? Aiwa kundishidzira bana. Right. So, tikaipedza nzimbuya rakapedza mpini nekutsemba andika. Nawe iripo patsvimbo yawakabata yakakubata. Pamabasa akaipa. Kaiti mabasa akaipa ndo mabasa atiti kuramba mwaka nemazuva kuti muri dzirarame pabasa ehoroni. Unoninzwa? Unopata kudini? Ndirambe. Eh? Ndirambe kana zviriwo mazvona kumwe. Aurambe? Kwete kuti kana mazvona kumwe. Uyane naro. So, shiraro? Tatakuti. Udade mundo munomubatisa kanyando nyando bhozi naro dzakaizwa kuti mangwana anozvinetsa abi ake. Tangomuraya zvipere. Taura izvo. Andika? Tokuuraya zvipere ka? Zvese zvamunenge mugona. Akati zvati mwana wagona. Iwo ni moyo wako uda kusunungura mhuri kana uda kuti tikujabisa tsvimbo ufoka. Ayo, ndoda kusunungura mhuri. Uda kusunungura mhuri? Aiwa zvakakosha. Zvakanyanyisa. Marinzo muri nemuridzoko. Andinotaura sei? Pana nzvadzi yake uya apa? Ndeipa nzvadzi yake? Sei ndabvunza kudaro. Mutemo wangu munhu anenge abatwa anogerwa. Asi anogereswa newokwake. Mwana kana munin'ina haagoni kugeresa amai. Asi hanzvadzi weropa kana kuti baba kana kuti tete. Nanga ichonga mutumbo. Uyo akafa nhasi, uyo aenda unomuviga. Pano mino ndadedza musoro wedu nzirite sei? Ndimune makamira kuti muti ndebvucha apa mukira ndebvucha muchamise padare. Asi kuti muti nana baba muchinzi mari dzakashava iyo vati ahunde samunopukute karebvuka kafana nemwana mudiki. So uyu nawe akahana kunetsa kana mabatsiro ake chamurerutsira. Bhozi haana kukana kutsamusa homwe kana kutsamusa mhepo zvisinei kuti mhepo yacho hamusikiona kuti babata indengana kutompurwa kuti haana kutsamudza chi munorinzwa. Right, ngaende kana muwani kuseri kanogerawo then nawe munopinda mai manje kuseri haana sida kupedza mese faza andika ande kuseri Munhu unodaviridzwa chifamba. Vamwe munosara kunongoenda wani. Kuenda wani nemunhu wacho. Kunoenda munhu mumwe chete anoperekedza mugerwi. Iwe ndo wani? Mushamba nonurai. Ani? Mushamba nonurai.
Una mazuru gero. Gadzwe. Hama dzanunurai uya. Uya mununurwe. Ava ndi pane machinda. Pane machinda yaya. Ndakaimba maso. Uyai vazukuru fambai. Munoona ayarapa. Ndakaimba maso. Yauya machinda ya Judea, yauya machinda ya Judea, yauya machinda ya Judea, yauya machinda ya Judea. Baba yauya machinda ya Judea. Kwakanaka. Kuya kuzotora ruponeso. Kuya kuzonunura namune chi? Matambudziko. Ndodzana zvaizvo zvaitambudza vashaiwa. Hadi nda munozviona tipa chi? Ukata kunzwa anzi dhakisi akasvika kusvika kumba asina moto nyaya makuwa murodhu. Bozana ngazana bakeka. Kudaiwa akazobatsira chino. Ayo akazobatsira chino. Kana zvakazodai. Asati katika kuunza masoti anangapotse. Kana kanzo yakutaura naye anozvangane baba. Hapana manje. Asi ni zvandoita ndate gurutano. Handingati zvataurwa pano, muenda kunomwisa doro, kutsvakisa vasikana mumaraini, kana kunosvora kunopopotana kana mumaraini. Kuti aiwa akazobatiwa akazodai, zvinoperera papi? Perera pano. Ukana kuzvitaurako iwe, munhu anenge achitaurako ane mhosva. Unonzwa? Munhu ataura anenge ane chi? Murandu. Iwe ndo mukuru pana. Uya padhuze nemufana wako. Uya pedyo nemwana wamai vako. Vanenge nanga vaya mutemse. Vanina uyai mumire pamutsara mukoma endawo. Mukoma endawo. Ena kutanga. Kupesa pesa kunyepesa kutongera sei. Mirai neutevedzani hwenyu. Vanaenda mashure vanashure Vanaenda shure kwana baba. ndikuda kumana vanengina. Vazukuru noenda kushure shure. Vazukuru kusera nekusera vazukuru. Atulu wana wana. Vanarai repiri vazukuru. Aiwa tinozviziva kuti apashaka anasawira. Anasawira suturuka yemashure pishana. Tizoni vanasawira. Hapana. Hapana. Kodunzvi muzukuru mukuru. Ari muzukuru mukuru dunzvi. Uya padhuze nemure wenyu. Uya kumberi. pedyo namuzvina nyaya. Yakumberi kunoko. Kumberi kwamuzvina nyaya. Amzuka yari smart. Apa ndaona bhebhi raenda. I'm telling you, doctor. Nekakomana akampedza. Ndaona kusama machira chete. Azira kuipa. Atakareva smart. Kataka chete kaneni nhaka kutoida. Kana chimwe ngafe. Indotora hamuchi. Birasha ritoripo seku. Mani. One anaba mnini marusa. Kazara vanhu vakapfeka hembe dzakatorembera kusvika umu. Unepe mukombere pakati kusona sekuru ngoti. Ayo msana kwatomura wakarapo ndiana. Atomura wakarapo ndiana. Upside down. Tendera taso. Achipagera chana pamanzi. Taso kuna. Atomura wakarapo ndiana. Ona Ayo zvaita manje ada kutaimira. Alright, so zvatinoda zvinopera ukanzwa kuti matambudziko anopera mugare uye anopera muchifara. Hapana matambudziko anopera nekupopotana. Anika. So zvazvinoita ingava iri miedzo inosara kunze kwegedhi kana kuti kupi kunosara kunze kupi. Zvinonzi kana wapinda mumusha wavanhu unoita zvemusha upi? Iwoyo. Asi si zvokuti unofanira kuti umbonyengidzwe kwete. Munhu une right yekutaura. Asi right yako inofanira kuenda pane anza. Kuti kufanira ndichidai. Handizvo? Bozi ukaenda pamusha baba namai ukatanga kuvatonga kuti aiwa ndazvakazvakana panapa hazvibude. Vanotokudza kuti panotadai. Asi panapa zvazvoti siyanei. Inozi sekuru tazvo. Kupinda kwaunenge waita pane pin code iripo papi. Unosaina zita rako papi ne-debit unosaina yapa. Asi masaina debit. Aiwa, makasaina here? Makasaina indemnity form here muchazobatsirwa pano. Makasaina wangana? Makasaina 1 akatanga kulana. Ari kupi? Ndakasaina muri. So by the middle yenyu ndati pasaine vamwe vatatu. Vari difference toti panomunhu akati anengena newane mwana. Muzukuru wechita kuti 4. Kuva neuchapupu ndizvo nai. Ndodaro raitwa muzora nhasi rakakura rakakosha muupenyu hwenyu. Mukatarisa mune mabasa asi ndikatarisa munombona kunge mana mazuva muripo papi? Pano dziri shungu dzoti zviite sei? Zvipere. Asi zvinhu zvazvina zvipere nepamuromo. Zvoda kutolipirwa kuti zviite sei? Zvipere. Ndoti mukaenda muchibatsira nemasanga muchidaiswa. Ukamasana nenhunzi. Ungaibate. Ukarumwa nemosikito. Kuita malaria.
kana kabhuruka kusango ungazoka maisa kuti iwe ndokambe mari ndipe mari ndiende kuchipatara unotsvaga iwe mwene wacho mwene wegudza andika vamati mwene wobhava zvoti mwene weuroyi ndofanira kutomiramira kuti zvako zvirezei kana zvafamba mangwana pasati dambudziko urwere chikukosora kurutsa kuchaya mukati memusha tenda kuchiona kuti ndiani iwe ngoti apa tini ndakachenesa saka nawe dzapa nani andizvo saka dziri nyaya dzekuti hatiri kuti nyaya dzekuti mukati kapu svu iwe wakabatiwa svu iwe wazodai handizvifarire seni sekuti hazvifarire ende kana wadaro iwe unonezawe kundifonera sekuti nhenga kuti zvakati ndotokodza kuti aiwa musungise boza ana bepa rekukudza kuti iwe wakabata chakaipa ndiri certificate kana kwazvandoshandira muno muguta mutaundi muharare muzimbabwe ndizvonai kumaavenue papolisi hapana 2 kilomita zvakapapolisi indoziva kuti pana sekurutasva ndozikana andi toita chivanhu chikaranga chenyika zvese toita matare totakura andiro iwe nhasi ozoya wakaisaka embe mukati meburga osorasta rewo rasta unozva kana uri pamatare unosunungura unosunga matare vamwe wako asazinza ukasunungura kana paya ukaputa buti ukapukutira so ukapukutira ukasunga hauna chawaita ufana kusunungura bvudzi rako kuti rodai so ndokusunungura matare waiza ndizvozvo kana maoko muzosunga bhozi kusunga mucheno kwanonga usunga tirege ukanyamwika ukati tamudza soka unobva uvhurira vamwe wako kuti vagona kusunungura handii saka amai makadini aiwa ndofarai mukwerewa muri ani komuru murubinini ndiri murooro muroora asiti ndakangouyawo kuperekedza baba baba ndevapi wakabatwa yakamanibebirakosama unotora kana bangura Ndandatika mfana wakatatakira. wakatatakira so unoona zvazvinoita muzvinoda kuda kuudza ndifunga zvimwe zvinhu zvinoitika vamwe munojambwa ari matare emusha kunze avarora vakadzi hativade mumatare edu mishonga inobatwa nokusaziva kutsipika dzimba kugadzira zvinhu zvakaipa nhasi uno inopanduka munhu unokatadza kuziva kuti zvakamira sei uye zvakabva nepapi andika murume wako haana kundobata gona rekuti ndoda kuuraya vana kana ndoda kuuraya dzinzi mishonga wekutorwadziwo kugadzirawo zvaitambudzwa mukati memusha ndizvonai nhasi uno ndo zvakatsanangura mudiri kuti aiwa ndo zvakanotipandukei zvamunokanganisa munhu ndosaka muchiwana varumenye vaapano ndikuzviziva sekuru ndosaka ndakateera kuti pawakauya dare ravo ini handida kurizivawo zvangu asi kutotsanangudza kwava undiitirawo sekuru ndiko chitobatikanawo nazvo ndaunonge usingazivi zvinoitika ona murume nemukadzi munorara 30 years pamwe mukadzi muroyi kana murume muroyi andomuka otobhuruka otoenda kusira duri iwe ukararwa kumonzwa pane chinhu oti varipo iwe hapo kumafofo vakudzoka kwemutonhora sekwemiliyoni asi hamuna kufuga wakutobata-bata ane chando ndamuna kwamufuga iva ndakafuga iwe ugaunoti patofuga asi egumuza risi kudziya wakutowawedzera nyamusiwa wachangosvika iye kuti ataoni changosvika hataoni bo zvine pinikotika angave mukadzi akudaenda baba munorwa anobesingaite madzikira nemadzikira kutorota uri pabonde naamai zvitoenda zvakadaro paunopatoka chipedza so vanobva ivo anonga changosvika kwekutonhorowo chando chii akuchambura kuti anga ngasina kufuka anozona saka mabasa euroyi kana tikabvunza muri apa kuti ndiani akaona mhepo hapana ndiani akaona chitoma chimhanya hapana asi ungwana munhu aroyiwa kana munhu onzi angodonha akatanga kubuda ropa mukana nomunhu chamurowa uchiona chakuonekwa nemunzi wezvo muprofita kana kuti anatate guru kuti aiwa charova munhu ndeichi chikutambudza ndeichi ndiro nai mapanzisa so ndati musunungure munyasha iwewe chekutanga chada kubvunza zvikuti kana mhuri yako mukumanikidzwa kana kupomera kutotanga kuuya vana vachiuya vachiitira vhozi. aiwa hausipindira mubvunzo kumanikidzwa here kana kuti muri kuwirirana Kumanikidzwa. ani mukuwirirana Tiri kuwirira. kuti zvipere mangwana mugare zvakanaka ndiro nai aiwa kana zvakadaro zvinotendwa zviombererei machiri ejudhiya so zvinoimba nhasi dare rinofanira kuitwa rikasaitwa nhasi murayirai mufambi muende zviri pa2 munenge mazvitadzira ndimega ndoti sekuru havana chavanokundika imega ndimine mazvitadza mazvikundika kuti zvadai ndizvo so long zvamakataurirwa nateguru kuseriku
kana magadzirisa munoitwa nhasi kana musina ayo wafamba sawa ndenamba watata chikafu chamuja usiruka kunokwanda kwenyuko kana mara chidara mukabhadharira topera tobata yabi yenyu ati katabata ichi yabi yenyu waseko amai ndinwa chindikupedza chikafu ndinova yabi yenyu saka kana pane zvamuda kugadzisa zvisati zvatinake ndotokupai mukana wemuto nomugadzisa uzi nhasi manje madzina mashoma mune matobatsirwa motofamba nguva yakanaka sande mangwana uchifamba muvhuro moenda kumabasa vamwe matonoita nekunyepa kukumbira aya kwarwariwa kwadii muchitonyepa wandika mabasa anopera saka tinoti muchekedze basa ndinoramisa chi handi zvona vazukuru vangu so mukaita oneness chimwe chete kufamba mumwe chete zvoita sei kunzwa baba vakuti ndakati charupomerwa kana kumanikidzwa so dati zvisununguro vana tigara zvakanaka ndiro tatenda vazukuru vangu thank you murunamiridzo vachitora nzvimbo dzavo ewo mpwera wangu unosimba kwadiko kunobviwa shoma ukataiwa ndingangosvike pamukuru ndiri maoko manja anapunyaira hasha yemusodzi ndatenda mpwero wangu naboti ndikupewo chiko changu kuti vatatekuru vangomwawo namwe ndadzokera kwedu asara chindirangarira agondivhenekera nzira dzangu nezo nzira dzangu dzakasungwa andionere hondo dzangu dzose. Unobva kupi? Ndobva kuFilabhuzi. Filabhuzi. Uri mwana ndevere? Taura nendevere zvezvo anotaura papapo chero anenge azvinzwa ngaazvinzwa. Kuti usakakame uchivavaridza kutsvaka shona. Taura nendevere zvipasi pemwoyo wako zvose zvaunoda kuti tateguru vakutungamirire, tateguru vakurwire zvose. Taura nemutauro usingakuremere kutaura werudzi rwendevere. Taura ako muzvikoro. Owakuqala ngiyabingelela ubabomkhulu. Nisithi njani babomkhulu? Ngiyabulisa ngiyabingelela mntu omdala. Ngizobonga ngizokhanyisa ngalesi sipho engize naso namhlanje. Ngisithi babomkhulu ngicela ungikhanyisele izindlela zami. Ngicela ungivulele konke lapho kuvalwe khona. Ngoba impi engikuwe ngokwemdeni iyangehlula iphezulu kwamandla ami. Ngicela lami isipho sami sisebenze. Lina nelibona esingakuboniyo thina iqala ukubona lina esingakuboniyo thina. Ngicela ungikhanyisele izindlela zami babomkhulu. Njengoba umsebenzi ngichile eSouth Africa, kuthweka ngize ngizohlala ekhaya. Ngizokhokhela umdeni wonke wakwaKhumalo. Ngoba la manje isibongo sakwaNcube sesisijiya sesibuyela kwesethe sakwaKhumalo. Ngicela ungixazulele lezi zonke izimpi esiphezukwazo. Isibongo abakoKhumalo abakwaNcube manje kuyaliwa kuyaganyulwana ngamahloka amabhemba. Ngicela ungixazulele umuntu omdala, ungikhanyisele, ungilwele, ungivulele babomkhulu laba bakwazi ukusebenza umuntu omdala. Ngiyazehlisa phambi kobuso bakho. Ngiyabonga. Ngiyabonga umuntu omdala. Yabonga. Yabonga wapili. Machinzo yanataka. Yaona kakulu. Dari yao utawe gachira. Shiraru. Chisai chikaranga kumatara. Mururu na muridzo. Makadiko vazukuru vasekuru. Kwakadiko kumamisha kwa mabva. Aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru sekuziva kwamunoita kuti nomuso mugovera nomuso Saturday. Tateguru tasu vanoita biso ravo. Biso ravo ravanoita ravanotibikira doro rokuti tigonwa tichiyeuka chikaranga chivanhu chedu tichiyeuka chivanhu chedu chaicho chivanhu chisina chirungu mukati. Sezvaita mbuya nehanda sekuru Kaguvi chaminuka pakuyamba kana kuti pakutanga.
paropa redu revana vatema, vana vebvudzi pfupi, tinoita chivanhu chedu. Saka tateguru tasu vanotiitira chivanhu chedu nomusi womugovera, musi weSaturday. Ndo pavanotibikira doro redu ravanoti tinwe, tichitaura, tichikurukura, tichizorodza mhepo dzakaipa. Ndo saka vachiita vanokudanai mese vazukuru, vanobva mativi akasiyana siyana. Munonzi natateguru wedu huyai nomusi womugovera, tigonwa tichitandara tichivarairwa, tichiita chivanhu chedu. Asi tateguru vanotaura vachiti pane anenge auya patinenge tichiita chivanhu chedu anoropafadzwa nokuda kwokuti midzimiro kwake inenge yamunzwawo nozvinenge zvichiitika pachivanhu chatateguru tasu. Ndinovimba doro ramunopiwa kunzi munwero tichinwa tese, idoro rakauchikwa nechivanhu, idoro rechivanhu chedu isusu, chevana vomuZimbabwe, vazukuru vambuya nehanda, nasekuru Kaguyu, anachaminuka. Tichiteedza chikare kare chedu kuti dare redu ritifambire zvakanaka. Kana mumamisha chaiko kumaruzevha, munzvimbo mamambo munoitwawo chivanhu, vanobika doro ravanobika rimwe remvura, vamwe vanozobikawo ravanoti remarenje, rokubikira midzimiro paumba penyu. Isi tinoti romarenje, kutaura pachitavara chikorekore. Saka ndo zvinoita kuti midzimu yenyu kana paumba penyu chaipo panogona kubikwawo doro romudzimu wenyu, robikwa poridzwa makwiringwino, kana kuti porohwa kwenje, kana kuti poridzwa mbira, kana kuti poridzwa katekwe, kana kuti poridzwa jiti, kana kuti poridzwa ngoma dzomapfeni, kana kuti poridzwa dzomashave. Chivanhu chenyu chamunenge muchiita munzvimbo menyu. Vamwe vanobika chikokiyana, vamwe vanobika gwibu, vamwe vanobika chibarabada, vamwe vanobika chikodzongo, vamwe vanobika 7 days, vamwe vanobika kachasu kenhacha, vamwe vanobika kachasu kechenje, vamwe vanobika kachasu kemasonja. Saka munosiyana siyana, vamwe vanobika koshuga katinoti kombwizu. Chivanhu chenyu chamunoita kuti aiwa takuita chivanhu chedu, woita chivanhu chenyu. Kana vamwe vaita chivanhu cheyo, vanoita musi vanoti nhasi uno tichabika sadza, asi tichatsvaga muriwo tichabika nohuku. Chivanhu chenyu vamwe vachabika muriwo wombudzi, chivanhu chenyu vamwe vachabika muriwo hwai, chivanhu chenyu vamwe vachadya sadza nedhakisi, chivanhu chenyu vamwe vachati tichatsvaga toki, chivanhu chenyu vamwe vachati aiwa isusu tiri vohuyanga tichabaya nguruve inofukura pese pese. Chivanhu chenyu vamwe vanobika sadza, obika nomuriwo unonzi nhandangwerere, chivanhu chavo. Vamwe vanodya sadza netapa, chivanhu chavo. Vamwe vanobika sadza noumwe muriwo unonzi chinheketeke, muriwo unodyiwa naano mavende, chivanhu chenyu. Saka munoita chivanhu chenyu. Saka vanhu munoita chivanhu chenyu chakanaka. Vamwe vanogona kuti naiwa tiri kubika sadza remhunga, tichadya sadza nechishiri chaenda nomuseve. Vamwe vanobika chibwatanga, vamwe vanobika chisokonyo, vamwe vanobika chinonzi chigudu. Saka munosiyana siyana. Vamwe vanoti aiwa sezvo zvinhu zviri kutsvedza tsvedza pano vanobika sadza nobukwe. Chivanhu chenyu chamunenge muchiita. Ndo saka tateguru vachikurayirai, vachikudzidzisai, vachikuudzai kuti itai chivanhu chenyu, nokuti chivanhu chenyu chine tsika. Chatinoti chivanhu chine tsika, tikafamba munzvimbo dzakasiyana siyana so, unoona kuti uyu munhu tsika chivanhu havana chivanhu apo, paumba hapana chivanhu apo. Unoona kana vasikana zvavanenge vakapfeka, tumubatano nyama kanenge akapfeka paumba, unoona chivanhu pano hapana. Vakomana vakapfeka trouser rokuti hakrose nopano moto, rinenge rakarenzeka renzeka. Chivanhu chenyu mukuchiresva, mukutsaura chivanhu chenyu. Muri kumwa muteteka usiri muteteka, inwai muteteka womuteteka, kuitira kuti chivanhu chenyu chigare mamuri. Ndokutenda vazukuru kana muchiteerera chivanhu kunzvimbo kwamunogara, mabhurugwa hanzi akurembera nokugerwa futi. Unogerwa imwe bhibho, unotoshamisika kuti kwakuda kuzama kuita sei. Saka itai chivanhu chenyu chigokufambirai. Midzimu naMwari wenyu nemadziteteguru enyu vakutungamirirei vazukuru.
Ndinokutendai vakuru vakati kapinda munzeve kawara bonde. Ndinokutendai vabva kuuzumba maramba pfungwe panhakiwapo pamurehwa panyaguwe pachiore pashamva pachakonda. Ndinokutendai kana muripo kana materera. Vabva Bait Bridge Mwenezi Rutenga. Ndinokutendai kana muripo materera. Vabva Plumtree kana kuti mazezuru mandevere ameno ndavanzwa vachitaura. Aiwa ndinokutendai kana muchiteera chivanhu chenyu. Kana kuPlumtree chivanhu machiona kuti chiripo ka hachisi kuwanika area kumashi central chete kana kuti kumasvingo. Chiri kuwanika kwese chivanhu chinoita kuti mugare zvakanaka. Ndinokutendai kana pane vana nhari varipo vateerera vanhu. Ndogotenda vana Tembo kana muripo, vana Miera Moyo, Soko Tautau, vana Makombe, vana Chirenje, vana Nungu, vana Shumba. Kuno vasingaje uskoko. Vana Nzou muripo. Vana Humba Makombe. Aiwa ndopedzisira umwe mutupo unoera. Uwo mutupo unochisa kududzira kana kutaura. Nokuti shiri dzacho dzinowanika muna Zambezi, Hungwe, Marunga shiri, Zenda, Simbirori, Chatibweke kunasikana vakanaka vega varipo ere. Aiwa ndinokutendai vazukuru. Ndingarambe ndichitaura hanzi kampiniko kuchengetedza kakazodzamara kakadiki. Ndinotenda vabva nzvimbo dzakasiyana. Hwedza Goto Dorowa muripo. Chiredzi Zaka Mwenezi Bait Bridge Masvingo Parutenga apo ndipo mapinda napo. Vekukariba kumakonde kwana Chafa Chiripo. Pachinoya tonanga pachegutu muripo ere chegutu kwekwe Gweru Chiripo. Oyo chekutiyo mwanangu. Toti paguru epari ya muro pashinje pa 10 ofu pa mudzindo. Kwana Muzarabani uko kukapembere todzika takananga noko. Kwana Dendere muripo. Pahoya Muzarabani apa. Pachikafa pa Mahuwe pachitsungo. Ko pa Darwen pa madziva pa Gora. Pakasimbwi pakajokoto. Pazambara bandimba tsenga mtasa mdzinga dutu. Pahira boda chiokoto makuni hoko mchero runorusambo kasenzi ya matikiti Mazoe Bridge. Parusape apa pamarondera muripo. Ora tivabva kuruwa. Pazimuri. Aiwa ndinokutendai mese vazukuru. Ndogotenda vazukuru vasekuru vese vari panapo. Ndinotanga kuvatenda kubva vari kumusuwo kudho. Kududza vakapfeka zvinomavara zvinomavara anokwana kuita 3 munaziva zvaanoreva. Zvinomavara 3 munaziva zvinorevei. Ndokuudzai 1 chete mamwe 2 mopedzisa. Richena rinoreva kuti kuya kwamaita pano matochenesa matare enyu. Ko ayo 2 ayo. Kana pana ari kuziva 2 anzi vachatanga natate guru anzi vachingotaura vabva vakutopinda. Anokwanisa kutaura chingopedza kubva kutopinda mumatare izvozvi. Richena ndakubatsira yanzi kuchenesa matare enyu mese mauya panapo. Anzi iro ritemeroka rinodudza ganda renyu ravana vatema kuti aiwa tisu vana vatema vacho vana vanobvudzi pfupi vana vomuZimbabwe vazukuru vambuya neHanda sekuru Kaguvi chaminuka tisu vacho vanhu vatema. Ko iro rakatsvuka right, ndikuzviziva zukuru vasekuru kuti mukuda kunzwa zvese ndinokutendai. So ndinouya ndopano tichapedzisa. Ndinokutendai vazukuru vasekuru.
ndinotenda ndino akawanda vamwe maitolakika nokuti inini sadza randinojere zviyo rakunopera ndandakatumwa kubva kutsaka inobva iyo kuhurungo kungoti mutaura hana kukwanisa kutaura shona yacho kurefu imwe nguva vachairi vemabhaza vanofamba nezvingoro zvemotokari vakavaraiwa ndebhadhariso kairi ndiri mubhazi ribodzi iroro saka chekutanga chandinotenda ndatumwa kubva kutsaka iyoyo ndinotenda vekwachirorodziva kuno kwandadarika nako ndikune hupfu hwandazopiwa nhasi kunzi chienda unobika kuti vamwe vacho mandoona nhasi asi pachidoka kwezuva nditapuwe nemotokari aiwa ndinoenda mhepo ndegara pashizha remuhacha ndinoenda kutodzokera kwandinogara saka ndinotenda kuti vazukuru aiwa maitoraki kuona ini mupwere ari pano ndebva kwachasurako kubhukuru kuno kwamanyoko rakaganurana naye vana chirorodziva varidzi vemuchinhoyo saka ndichada kumbotendwa nima ndinodari kuonamo kuti pandinodariko mundiringo kumunda uku vashoma vacho vari kusakura ivo kweredzi vakaranga ndinovata chaizvoikoku asi ndida variyo vari kuhurungu ikoko saka pari zvino aiwa chinditeeresai munzwe ndichitendeuka vekumhepo sezvo ndetsaka yandinokumbira mvura yekumwa ina ndimwe mvura yakunechera kamuzvidharamani yakundiita yekuteya kudenga handitika saka michiteereresa mutakuro mairi matatu asi kune 1 chete munhu akaitawo chimina chimwe chingadai kutaurwa pashonai mwana wanzvadzwa mungatora varumeka garema mudzosera mudzosero dunhu renyu saka ndikuti inini pandandichiti nzvimbo dzandichadarikawo nadzo nditendeuka vachirorodziva kuti aiwa pandinodarikawo nemuchinhoyo mafumhei kanyamasvisva mungoti kamupwere pakufukudziwa tsoka dzake idzi kondainayeka tizviyo tandikajara ndiri kuona timwe taita akuda kuti akakusvava asi kandipa ndeti kuna madzisahuri angu andekumbiruka kuti nzara yakaipa mukadzi abve mumaraini kwakasanaya mururuko titenda ana mhuka huru ana zombe jena ana moyo vanova vakagarawo mudunhu rananyamasvisha iroro tichiti akazva munoitoka kupwere ndokunge muchiona vachiti tsoka dzavo pavanofamba aiwa vanotika ndadzinaiwa nedikita rinovedova utano hwavo huramba hwakaswedera pavari munzi yakagara pamunhu hanzi ari mupenyu utano hunoenderera mberi nditendeuka nyamasvisva kwere kudikitira kwadzene nekufamba vachiti vauyeuka kumbiya yeruponiso inove kuzodziwa kakuti vangadai vari vashoriwa pano pasi mutsaka yemapinda ino ndaona inge maenda kwandikasunzouka ndekusika mandiona ndatumwa kubva kuhurungweni ndetsaka yandikaponeroi ndandakuparara inwediwe tatenda vanyamasvisha hana kuwanda mazhinji acho ataura newambotaura
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV